Domestic issues? Hello, tete makadini. Ndofara makadiko maini. Tinofara zvedu. Ndokumbira mutaurise. Baba munini varipo here? Varipo. Right. Chii chanetsa? Ngoti chitelefoni yangu yanonoka kupinda tete. Ndanochida kutaura kuti inini ndasaroorwa nemufundisi. Asi mufundisi ava ingochani. Anoda vanhuru. All right. Ndo murume wamini naye mumba? Izvezvi? Makazviziva sei? Ndakabata mameseji. Okay. Vanenge vachitaura nevanhurume, vachifleta, vachitaudzana kuti ndinokuda, ndinonaka, zvakasiyana siyana. Okay. For how long have you been married? 17 years. Mune vana? Tine 5. All right. Ndingataurawo nawo. Okay, makazvidiscover at what stage? Muri taura mane 17 years muri mese. Makazvidiscover? Ndakazvidiscover in first born yangu about 16 years ago. Ndopandakatanga kuzvibata. Saka ndakangofunga kuti pamwe zvichapera, asi ndiri kutoona kuti zvinhu zviri kuenderera mberi, hazvisi kupera. Apa muri mese makatogara mese? Wangu tete, zvinhu zvinorwadza kuti handii ndataura situation yekuti munhu mufundisi unozvitaura sei kuvanhu, kuhama, zvinhu zvinonetsa. Bonde munoita? Tinoita zvedu, asi unozopedzisira tete wakungonzwa kuti changuva chirangu. Alright. Ndingataurawo nawo. Sure. Hello? Hello, warifuga musoro. Aiwa, vaudzoti hanzi hatitaure mazita. Toda kungonzwisisa. Toda kungonzwisisa. Hello? Hello, vanenge vada kuti uda panze. Hello, bamunini? Vateverei. Hello? All right, maini. Muchitaura navo. Vanoti chinyi about this? Hapana, vanoti mweya wetsvina. Vanoti chi? Mweya wetsvina. Vanoti mweya wetsvina. Makambokwanisa kunyatsovabvunza kuti zvakatanga rini muupenyu hwavo? Ndakatomubvunza kuti zvinhu zvezvi zvinombona kufamba sei, zvakambotanga sei, chii chikonzero, asi hapana kana mhinduro dzandinopiwa. Pavakatokupfimbai, pamakatodanana, hapana kana masainzi amakaona? Aiwa, papasina. Saka vamwe vanhu vacho vanenge vachitaura navo ndevekupi? Ndevekuchechi here kana kuti vanhu vasiri vemusangano? Vamwe vacho senge vandakapedzisira kuzobata ndevekuchechi. Yowe. Haana kuroora? Asati aroora, but ndakatomufonera ndikotaura naye. Ndikatomubvunza kuti musikana wenyu anozviziva here kuti ndozvamuri kuita izvi? Akaticha? Anoti hanzi ashanda muntu haazvizivi. Angari muyouth? Muyouth. Right. Mirai mutaure naDr. Nyamakau.